Comedian wemunyika yeZimbabwe uyo anozivikanwa nezita rekuti Fretz Donzvo anova ari comedian akashandidzana nevakasiyana-siyana munyika yedu yeZimbabwe. Orangarirwa navaWicknel Chivhayo avo vari kunzi businessman and public figure. Avo vaWicknel Chivhayo vanova varangarira Fretz Donzvo. Mushure mekunge Fretz Donzvo ndiyo vamwe macomedian ainzi ngaapiwewo motikari apo sawira wake comic elder anga apiwa motokari nemutungamiri wenyika. Kusangana kwatinoita zvakare pana pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika zuva ranhasi ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tiri kutaura pamusoro peZimbabwean comedian. Vazhinji vanomufarira zvakanyanya nekuda kwekuti anoekta macomedy anoita kuti vanhu veruzhinji vagare vachiseka. Vamwe vakanganwo nhamo dzavanenge vachisangana nadzo mukurarama nekuda kwekuti macomedy ake vanomaziva Fretz Donzvo anodakadza vazhinji munyika yeZimbabwe. Anova zvakare akashandidzana nevanhu vakasiyana-siyana vanoita zvemutambo wemacomedy wemadrama movies munyika yeZimbabwe. Akashandidzana zvakare nacomic elder anova comic elder akazopiwa motokari nemutungamiri wenyika pamwe chete nemari yekuti atenge pekugara. So vazhinji pawakaona comic elder achipiwa motokari pamwe chete nemari pamusoro, vanhu vaiti ko Fretz wanoshandidzana naye zvichange zvichizodii. Vamwewo vachiti vachange vachiseparatana nekuda kwekuti mumwe wake apiwa mari, asi havana kudaro, vakaramba vachishandidzana vese, zvaita kuti zuva ranezuro unova wanga uri musi wa6 August 2026 vaWicknel Chivhayo vakanyora mashoko vachizivisa kuti varangarira Fretz Donzvo vachimupa mhando yemotokari yeToyota Fortune GD62.4D pamusoro nemari inokwana kuita $10,000. So zviri kuziviswa zvichitenderedza zvichinzi businessman and public figure. Wicknel Chivhayo is gifted the popular Zimbabwean comedian Fretz Donzvo a brand new 2026 Toyota Fortune GD62.4D accompanied by $10,000 in cash. The extravagant gesture was announced publicly with the Say Wicknel, stating the gift is a token of appreciation for the comedian exploitation ability to bring joy to audience. The designed as money for fuel. Sir Wicknel expressed deep admiration for the Donzvo's comedic craft, praising his originality, timing, body language, facial expression, and distinctive address sense. He noted that watching Donzvo's skits has become a staple of his own daily morning routine. Before you even speak, you have already put a smile on our face. That is really a gift. Eye into our lives, Say Wicknel stated in his public message to the comedian. It would be unfair for me to continue enjoying your incredible work without publicly saying thank you. Doma shoko akabva kuna vaWicknel Chivhayo vachipa Fretz. So vanhu veruzhinji vakomenda vachiti aiwa Fretz deserve that. Ongati Fretz vagonesa, he deserve it even more maskits ake. Ongati deserve, he deserve. Thank you, Say Wicknel, and congratulations. Vamwewo vari kunyora mashoko akasiyana-siyana, asi vanhu vari kufara kuti aiwa mukomana agonekwa arangarirwa. Ndidzo nhau dzataka tikabata pano paYouTube channel yenyu yatinokuigirai zvizhinji zvinoitika munyika, ndipo paHarare Networks patinane navo.